mangoma ayo harisi chiti apa kwanga nguzeri kutanga kundiroma sekuna mari wangu ndawachuna nasi unodinga zikona mangoma ayo ndine kuimba ndine kurira ndine kuchisa saka muzandi pizza ndine kutanga ndikutima ngoma ayo wangu daiwa chingoso rimwe zuva zvichava zvinhu musi muda avane zvinhu atitambura imima yemusema pasina kana aimushema Mr. Mamelodi irombe afe autora mukoira